Welcome back. It's your host Super Galo. Pano pamuzinda wavanhu. Muri Zimbabwe, something is happening. Something is happening right now. So, Nganga Ombe muZimbabwe, Nganga inozikamwa ine masimba vaZhombe have spoken again. And this time, vaZhombe vataura mashoko ari specific vachitaura kuti Mnangagwa, it's 5 days. It's 5 days. I think pana vamwe vaona video iri kutrend iri kupisa vaZhombe vachitaura 5 days. Hanzi vaZhombe vane zvavaona vari kutaura about a vision ravaona riri kuitika pamusoro peZimbabwe. Gore dema riri pamusoro peZimbabwe rawedzera kukura. Vari kuona pachiitika zvinhu in the next 5 days kana Mnangagwa akasaita pull back to withdraw Cape 3. Muri Zimbabwe, ndoda kuti munyatso kunzwisisa. Vaya vanotenda mune zvimweya, vaya vanoziva kuti chivanhu chedu chiriko kana kuti Mwari ariko musika vanhu everything. Vaya ndoda kuti muchinyatso kunzwa mashoko avaZhombe and then muona kuti 5 days padzinopera chii chinoitika. Will something really happen or nothing? Because zvinhu zvinochinja even munyika dzomweya, but right now gore riri kunzi riri pamusoro penyika yeZimbabwe mabuda, according to vaZhombe, mabuda shiri mbiri dzinoita senge zviremwaremwa asi dzakakura kupfuura zhou. Muri kwanzwa? Shiri nhema mbiri dzadzika dzakananga pachigaro cheushe muZimbabwe panova paState House. Shiri idzi tazobva tabvunza isusu kuna vatete vamasivanda tikati, vatete tiudzei kuti shiri mbiri idzi munodziziva here? Zvikanzi idzi ishiri dzehondo, ishiri vanonzi right, idzi ishiri dzengirozi dzinouya to reap, kuzokohwa. Ingirozi dzinotumwa kukohwa. Tikati zvinopokohwiwa taibva here? Zvii zvakuda kuitika? Zvikanzi exactly taibva. Vatete vamasanda nyatsokutsanangurai zvataurwa navaZhombe zvakanaka. So muri yeZimbabwe vaenda kumberi vachitaura ivo kuti situation yatiri, zvazviri kureva ndezvokuti situation yatiri yavapa mahwana asingambobviri. So regai tiende kumberi nezvataurwa navaZhombe handiti. So vaZhombe vachitaura vabva vaona ivo mwaka 5 ichipfuura, ende mwaka 5 iyi vachibva vanzwa inzwi richivaudza kuti yadzoswa ava mazuva 5, yadzoswa kureva kuti yabatanidzwa, yambunyikidzwa ikakwaniswa mumazuva 5. So ndosaka pataurwa kuti mazuva 5 ari kutevera ma1 anogona kutotanga for Mnangagwa zvekutoenda. So muri Zimbabwe tiripo pano pamuzinda wavanhu, idzi inhau dziri social dzinoenderana nezveumweya nezvevechii, vaya vanobhilivha nevasingabhilivhi. I think it still makes sense. So peace.